Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channels and confessions and deep secrets. Kanagarke kutanka kuku hapa nini channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscribe, and don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe tawigira inya budi tswara President Mnangagwa. President Mnangagwa wabuda washitaura pa msoro pe ma preparations the Southern African Development Community Summit yeri hostwa ne Zimbabwe, the 44th SADC Summit yeri hostwa ne Zimbabwe. President Mnangagwa wabuda washitaura wachiri is confident kuti this meeting will be a success. Washitaura wachiti nyika Zimbabwe in a capacity yekuendla this task. Mnangagwa wabuda washitaura nema journalist vakabuda washitaura nema journalist after vaita the official opening of the 56th UNECA Conference of Ministers of Finance, Planning and Economic Development iyo yakaitwa ku Victoria Falls. Vakabuda vachitaura ivo vachiti all the 16 SADC member states vanowisha vaiwisha kuhosta this summit, and at some point Zimbabwe yaizongohosta this summit. And vakabuda vachitaura vachiti I don't think there is any of the 16 SADC member states which should be looked down upon not to host SADC, and we are one of the 16. Those are Kabuda. We are one of the 16. Those are Kabuda Vitawa. Now President Mnangagwa Azotaura, and we will host it, and I believe that it will be a record of excellence as we host it because of our people, like you, the media. I believe in you. I believe you give a fantastic coverage of the SADC Summit when we host it here, and I think we have the capacity to host SADC here. Mnangagwa are assume the chairmanship where the regional body SADC per summit assume this chairmanship yaingi yakabatwa na president we Angola. So this time it will end over kuna president Mnangagwa mna August mugore 2024. Zimbabwe ndo yaka-electwa as the chair last August. Zimbabwe this position Mnangagwa wacha order this position for a year. Zimbabwe kutwala kunoku the SADC preparatory team iyo kutungamirirwa na the regional blocks deputy executive secretary corporate affairs Dr. Judith Katera vakavhizita Zimbabwe vachiasesa Harare kuti yagadzirire kuhosta this summit. The SADC preparatory team yakavhizita the new parliament building iyo ichange ichihosta the event. Vakacheka some of my hotels ayachange achi-accommodate my delegates. Vakatoa zvakare the Museum of African Liberation iyo ichavisitiwa nema head of states akati one day. Zimbabwe express satisfaction ne preparedness ye Zimbabwe. Zimbabwe is ready to host to this SADC summit. Zimbabwe yakahosta a number of several events such as the International Conference on AIDS and STIs in Africa ICASA mgora 2023 muna December last year. ICASA yaka-attract over 10,000 delegates from 150 countries including 200 journalists. The country this time hosted the 56th UNECA Conference of Ministers of Finance, Planning and Economic Development here yakapera this week ku Victoria Falls. Zimbabwe Mnangagwa vakabuda vachikomenta on this UNECA Council of Ministers of Finance for vakabuda vachikomenta on this issue vachitaura vachiti it's quite an honor that UNECA has felt it proper to have Zimbabwe as chair of UNECA. So Zimbabwe ndo yakapiwa hand over kuti chair this UNECA. Zimbabwe we feel we have been honored, and I have no doubt that we will do our best to
carry out the burden of chairing the UNECA. The UNECA conference attracted 32 high-level representatives and over 200 delegates from across Africa. The United Nations Under Secretary General and Executive Secretary of ECA, Mr. Clever vakabuda vachiti this year's conference ngeri extraordinary muri Zimbabwe. Since my ministers akawanda vanga vari more interested in finding solutions muri Zimbabwe mu Africa. So this time Zimbabwe Mnangagwa Azotaura Zimbabwe is ready to hold this SADC Summit muri Zimbabwe. Ndofunga murunguona msito Harare roads ari kugadzirwa in the capital city as Zimbabwe prepares for the SADC Summit muri Zimbabwe. The president Honai Mnangagwa vachange vachipiwa the chairmanship muna August muri Zimbabwe. Mazimbabwe zakawanda akomenta on this issue vakataura ivo vachiti what about nyaya itaurwa navanelson Chamisa yekuti he's approaching SADC kuti vawanikwa vachifoma the new government. According to Mnangagwa, this shows kuti SADC this shows kuti nyaya yema elections akaitwa last year yakatopfuura zvakare the opposition iri kufana kuita move on muri Zimbabwe nekuda kwekuti the president Honai Mnangagwa pure go ahead yekuti the chair we SADC kwakuti SADC yaka-approve presidency yava Honai Mnangagwa muri Zimbabwe zvakare nekuda kwekuti vaNelson Chamisa vakasiyana nebato reCCC. It shows kuti hapana a fresh election ichaitwa muri Zimbabwe. vaNelson Chamisa vachakwanisa kucontesta muma-fresh elections zvakare hapana GNU inokwanisa kufomwa nekuda kwekuti bato reCCC racontesta ma-elections mutungamiriri wacho akaresigna. Zvakare the ones vari muCCC vakabuda vachiconfirma vaCharlton Wende vakaita several meetings nema-SADC leaders vakabuda vachitaura ivo vachiti the opposition yaita come to terms ne-decision yakabuda muma-elections yakaitwa last year zvikanzi they now understand kuti the SADC haikwanisa kupindira muma-elections muno muZimbabwe. Chinzi what they can only do is to give my recommendations on the next election muri Zimbabwe. Zvichireva kuti nyaya yeGNU hapasina uyezve SADC yakaconcluda kuti vaMnangagwa is going to chair the SADC body for the next year muri Zimbabwe. Tingaziva kuti munoona sei nyaya iyi ndonyaya tatavigira nzvara nhasi. Tiudzei zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.